zvinhu zvese zvikupa zvanina judgment yapenzi iri kungonzi fedha saka zvaziva zvinetsa zvinhu zvacho zviri kumbofamba sei kungava pari vemusha varimo vari kutaura varipo vakaita basa iri varipo asi zvinhu zvachona zvinyatsofamba zvakanaka takanzi madna achabuda after 21 days patiri nezvita kutosvika 3 months takangovamirira chakwanisa nekuti ndakangomira ndangogara ndigone kuti ndiende kumunda mwana asati aripo chingori kumucha 3 months zvezvibhodhingokupepa asati aripo saka kuti ndikwanise kuti ndirimo zvikuita vanhu pana ndakangogara ndakangogara